sekuti ivo vanhu vagere pakati pedare rake baba Johani vachabvunzwa zvitsidzo zvakatemwa nezvakatsvetwa pakati pesangano rake baba Johani rakauya pakati peguta raNevanji achiti saitosi masangano. Wakanga achisaita nyika dzino achisa pegi yechivambiro chena. Ndeipiko pegi chena yakanga kunorovera pakati penyika ndicho Gabriel. Ndoko chena inoroverwa pakati pemagungano. Pakati pegungano rake baba Johani raakauya achirovera pakati pemusone vanji. Zvamuri kuti tiri kuvhura masangano hamuzi kuvhura magungano. Gungano rakavhurwa kare pakati pemusone vanji nababa Johani. Vachiti ndauya naro Jerusarema vaitaura kuti urapi hurimo muJerusarema. Jerusarema zvaitaura imba yemabasa. Zvaisingataure vanodzana vachiridza mururu nekurova maoko. Asi zvaitaura basa ndo chinonzi Jerusarema. Vakati ndauya nemuromo wokutaura kunoti Bhetlehema. Zvikanzi kutaura kunoti Bhetlehema ndokucharumura imwi kuti mubve kwamuri, nekuti makanga musingazivi maendero ekuenda kudenga. Makanga muchimuka masengu ngororombe, muchitamba jiti jakwara, muchirova makuva pamusoro penyika. Wakati ndatumwa mweya yenyu baba Johani. Hana kuuya nenyaya zhinji baba Johani. Wakati many down. Wakati ndauya ndiri chiuya panyika pano kune vari kunditevera. Waitaura Manuel, Elijah na Mose wana Gabriel. Waitaura Abrahama, Isaka, Jakobo. Waitaura ruzhinji rwengirozi rwakanga rakutsika pasi pano. Wakamutevera pakati peguta raNevanji. Uyoyo basa iroro akadzika nababa Johani rakasvika rakati rwi. Vanhu vakariramba rakauya rakati rwi. Zvakanzi vanhu vatema nezwi rematare muchariramba denga makaridhumba nehuma, kusapinda huda kupinda huda. Saka vanhu vakanzi vanoramba dare remutemo yakadziswa ikatsvetwa nezvitsidzo nezvakatemwa pane vanji. Ivo vese vari kuramba baba, vari kuramba Johani. Kana mamuramba Johani muchashaya vamiririri pamazuva enyu amunoparara pasi, nekuti muchabvunzwa zvakadzika zvichitemwa pakati pemuswane vanji kuti ndakati zvakati ndizvo here zvamakabata. Kana makabata pasipo mucharambwa nehwaipa chena. Hino kurambirai varume, muchamugona here kumunyengetedza Gabriel? Muchamugona here kumunyengetedza Peter? Nekuti akanzi Petro down. Wakanga achinzi todzika nebasa renyu pasi. Hasi hapana anopinda pasuwa asina mutemo wababa. Saka imwe muchaubvunzwa mitemo nezvirigo nezvisi nezvitsidzo zvakatemwa pakati peguta raNevanji. Zvakanzi zvose zvakataurwa nemutumwa ngazvitevedzwe, zvakasiyiwa zvine mubvunzo kuna baba. Saka vanhu vari kuda kubata zvine mubvunzo. Ivo vanhu vakanzi vanobvisa magemenzi kana vatadzira Mwari. Ivo vanoda kuramba vakavapfeka chete. Saka vakanzi vane nharo vachatongwa nedare rine nharo kupfuura ivo. Zvakanzi muzambara mumire mutongi, muzambara mumire mutongi, muzambara mumire mutongi achitonga. Amen. Muzambara mumire mutonga achitonga. Ndianiko mutonga anotonga amire muzambara achituhwina pakati pamachakwe evafira naAbhero naStefanasi Jesu? Ndiye unoti uyai kuna baba vangu, iye Jesu ndiye achakutongai varume, vana baba nana mai. Mucharambwa pachena, mucharambwa nehondo inenge munhu yakaimbwa nevakomana vaviri pamusoro pegomo, vachiti hondo inenge munhu parushanga. Vakanga vachitaura Jesu.
uyo akanzi guva rake Jesu wakavire kure kure ngari kuduburwe mune ino nyika. Saka vanhu vakaramba zvitsividzo, vakaramba zvakatemwa nezvakatsvetwa. Vanhu ivo vachafa vachitongwa, havabvumidzwe kuzotarisana uso nehwai. Muchanyara kuitarisa nekuti inenge yakupopotera nyaya dzayo, kuti ndizvo here zvamakabata zvakasiya zvatsvetwa pakati peguta ramangwanani pane vanji. Saka vanhu vaita ungwaru maningi. Johani Masowe haisi chechi. Johani Masowe takafundwa tichidzidzwa kuti idenga. Kana muchibvunzwa kuti muri kuindepi, munoti tiri kuinda kudenga. Ndiko kwatinenge tichienda kunofunda takatandara naMwari. Maendero edu ekuenda kudenga kunge vanhu vachinge vagara pazvido zvake Mwari, vanotandara naJesu vagoenda kudenga. Chunhu chikuru makanzi ruramai, ruramai muende kuna Baba. Bvumai mururame kuna Baba, warambiye vashumba kuna Baba. Pamusoro pakudenga pana iwo Baba. Wakaimba kudaro Baba Johani pane vanji. Wakauya achitsina Manuel achitire urura upone. Mwana weIsiraeri pakati pemuswa nevanji. Wakaimba Ishe Mose achiti chakanaka ndechekutaura wega. Wakaimba kudaro pamangwanani pakati pekuguta nevanji. Vakanga vachiti munhu nemvumo yekunamata aruramire Mwari ari pasi pano. Munogadzirira nzvimbo yemweya yenyu muchiri vapenyu, hamuzoigadziriri kana mafa. Izwi redare akati bhiniro rita, mweya yenyu kana mafa makarurama. Munomuka muviri mutsva wemirivhia. Vamwe vakati Sarafina kana akagrainda. Vakanga vachitaura ndimi chitsvene yedenga. Vakanga vachitora mundimi yaEriya, yavanoti Eriya kakakakakakaka. Vanenge vachiti kake nyika nekutaura. Saka nyika dzino dzakanzi dzine mvumo yekudada kuti vakatumirwa chipo pachena pakati peguta renevanji. Saka nyika yakasiyirwa kuvaparidzi vakanzi ndo vanoenzanisa nyika nekutaura nekudzosera zvisi. Vachitaura vakapfeka chivindi chenguo yebhetiningo, vasina uso hwavanonyara kutaura. Saka vanhu vasazvinyarira zvavo, vachaswerwa kunyepera vanhu. Chipare chamuri kuparidzana muchiti chiriko pakati pemasangano. Johani akati mharipari yakarambwa. Gnatiyo pamusoro pegoma akati akaita mharipari ataura mutauro waAbhurahama. Saka nyika dzino dzakanzi nemvumo yekuziva idi chete, dzichekesegwe chiripo nechakavakwa. Saka vanhu vakanzi vane mvumo yekuti vazive idi. Saka neniwo ndataura nguva pfupi chete kutaura zvishoma shoma zvatakadzidzwa nezwi richiti tikozozvidzokorodza seribhini. Saka vanhu vakanzi vasaise ungwaru hwavo maningi pakati penyaya dzaMwari. Saka ivo vanhu vakanzi vane mvumo yekutevedzera zvakadzika nevakatumwa. Haleluya, haleluya.